Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane mamwe mamessages andakatumidzirwa achibva kune vamwe mukoma vedu. Hanzi, makadii henyu baba, inini zita rangu ndinonzi Maxwell Chibida. Ndakaremara uye ndinofamba newheelchair. Ndinogara kumasvingo kurutenga. Uye tiri vana vatatu, tose takaremara mumhuri imwe chete. Amai vangu vane chirwere chediabetes chinotobhadharwawo, so ndiri kukumbirawo please munge muchindibatsirawo nekuti upenyu hwazosvika pakundiomera, uye chero ingava iri imba yekugara yekuti ndinge ndichikwanisa kuzoendawo kuchikoro, nekuti handina, inini ndinogara kure nechikoro uye nzira dzacho dzine makomba. Izvi zvinokonzeresa kuti mamwe mazuva ndisaenda kuchikoro kwacho. Please help me, cause chero chikafu chiri kutonetsa newheelchair yangu yatosagara semunhu asingakwanisi kugara pasi, uye ndeye kuchikoro namunyaradzi yakewo yatofawo. Nhare dzenyu ndakadziwana pandainge ndichitsvakawo rubatsiro mumagroup, ndichitiwo nerimwe ramazuva ndichazowanawo anokwanisa kundinyaradzawo ndokubva ndazopiwa, nekuti ndakashaya anokwanisa kundibatsira kunyange kubva kusocial development. Inini ndakazvarwa ndakaremara, uye pakukura kwangu ndaitowedzerawo kuremara zvekuti kare ndaitogona kuchovha wheelchair yangu, but now zvava kutonetsa nekuti maoko angu ari kuwedzera kuramba achingoremara zvikuru, uye zvinosiririsa mufunge apa tiri vana vatatu vakaremara mumhuri imwe chete, uye amai vangu vane chirwere chediabetes. Rubatsiro rwandiri kuda nderekuti kana ndanga ndakwanisa kuwanawo room yekuti ndinge ndichigara ndichidzidza, cause izvezvi ndinogara kure nechikoro uye chikafu chinotonetsa nekuti vabereki vangu vagere uye vanoitawo zvekurima, ende tine chipo chekuridza mbira zvikuru tiri vaviri, inini namunyaradzi. And please ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo, I beg you in the mercy of God. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanakomana uyo. Please ngatizamewo kuti tinge tichibatsira mhuri iyi. Kana kuri kunzi munenge muchida kubatsirawo mhuri iyi, please uyai kuinbox kwangu, kana kuti munongovabata panhamba idzo dzandichange ndichizodanidzira. Saka nhamba dzemwanakomana uyu dzinoti idzo +263 78 854 2856. Ndichadzokorora zvekare. Nhamba dzake mwanakomana dzinoti +263 78 854 2856. Kana kuri kunzi munenge muchida kutaura naye kuinbox kwake, mapictures aripo paskrini ndo mapictures aakanditumidzira. Hanzi mapictures ababa naamai vangu, zvekare mapictures awo hanzi ndini nemasiblings angu tose tiri vatatu takazvarwa takangoremara kudaro. Please ngatizamei kuti tinge tichibatsirawo mhuri iyi. Zvekare abva azotumidzira vhidhiyo, hanzi iro vhidhiyo ndimukoma vangu pavanga vachiridza zvavo mbira. Please ngatibatsireiwo mhuri iyi. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.